Guys, welcome to our channel. Happy New Year. Murise kuma TV ese enyika. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Winky D aramba kupusiswa. This is what Winky D said. Winky D akaimba ngoma na Enzo, asi pangoma yacho anga chinyomba Passion Java akaimba achiti aimbofamba nebenzi akuita kunge benzi. Akauya futi Winky D na Enzo vakati maimbove mbada yakangomuka yave katsi yakusheka saka Winky D anga achinyonga Passion Java, of which musakanganwe guys. We all know Passion Java anoskera achingonyombawo Winky D achidedzera kuti iye ndi Gafa of the Gafest, asi isusu tinongoziva tega kuti munhu akatanga nezita iri ndi Winky D, asi iye Passion Java anoskera achiti ndiye akatanga nezita iri. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vakati Winky D aramba kupusiswa, asi iye panganai aiti akuita kunge akupenga amhanya paFacebook paangoona kuti anga akutukwa akanoisa yake akadedzera kuti ndaona pamwe ndachobora imwe account yemwe munhu igore rejongwe. Asi vanhu vadedzera zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati apa haambozombotsiki muZimbabwe anofa nekurohwa nevanhu. Winky D muhombe. Vanhu vanga vakupindira zvakutaurwa napanganai, asi vanhu vadedzera kuti mbinga yakashayika. Mumwe munhu akauya akati that song ndo kunonzi kuramba kupusiswa. Mumwe munhu akati Passion Java asheka. Mumwe munhu akati ndipanganai ari kurehwa uyo. Mumwe munhu akati gwavha akabatwa masports apa. Mumwe munhu akati hanzi yaimbove mbada yakangomuka yave katsi. Mumwe munhu akati jongwe rozikanwa nekuti tsatsatsa 2 seconds roburuka haro. Vari kureva panganai sezvo ati iye ndiye jongwe. Mumwe munhu akati haisisina masensi takuita kunge benzi. Mumwe munhu akati Java imboko. Mumwe munhu akati tokuchobora tobva takutsotsonya. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akadedzera kuti kwasara ndimi dzake. Mumwe munhu akati mbinga yarwadziwa iyo ari sei marwadzo. Mumwe munhu angachidedzera kudaro. Saka ndonyanga tauya nayo guys. Winky D azopindura, but munongoziva kuti Winky D ane zvinhu zvake zviri private hafariri kutaurisa, asi azopindura achinyomba Passion Java achitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Ngoma yacho inanga achificha Enzo. Kana muchida munogona kungoinzwawo yanga iri live sezvo anga achilonja album yake. Ndopane ngoma yacho inonzi Winky D featuring Enzo wakasheka. So ndonyanga tauya nayo, asi Passion Java haana kufara nazvo, adedzera kuti ndoda kuchobora account yaWinky D. So ndonyanga tauya nayo. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel. Out.